Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS pano panokupa maupdates ezvese zviri kuitika munyika yedu ngeZimbabwe. Saka naye first time kuona mavideos edu haiwa chibva wamhanya unosubscribe to this channel pauchita nekulike pauchita nekutina on the bell icon. Tinomboshana maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS nekuti kuita zvese izvi mahara. Haiwa mhuri yeZimbabwe muzvara nhasi nyaya yakamira kudai so taona kuti kunyangwe timu reG40 rauya richikomblena neunhu hwaEmmerson Mnangagwa. Saka tiri kuona panapa papost yakapostwa naJonathan Moyo yakanzi Professor Jonathan Moyo pano paTwitter handle. Tikuona akauya nobva anyora akati Mnangagwa is a mass murderer full stop and he knows it because I've told him that to his face with Mugabe listening. Emerson is a mass murderer, not presidential material. Saka ndo zvakaya zvikapostewa na Professor Jonathan Moyo. Saka tiona uchiendera mberi pane video ravanga vachiplaya vachitaura painterview vachiti aiwa Mnangagwa kubva kudhara kubva 2007 imedhara uye imbavha nokuti vakaluta zvinhu zvakawanda maminerals madiamonds ari worth 12.5 to 15 billion akabuda munyika yeZimbabwe. Kunyange kupu yavakaita yaMugabe yanga isiri kupu yekungotora chigaro chete, asi yanga iri kupu yekuti corruption yavo ichinyatsokuitika pasina zvinovakakanisa, corruption yavo inyatsokufamba ichienderera mberi. Saka ndo zvavaya vachiemphasize vachitaura panapa vachiti Mnangagwa is not a president material. Aiwa nokuti ane madeeds, pane zvakawanda zvaari kuita zvinonyatsokuratidza kuti uyu munhu haangasuit kuita president. Saka tinoona vanhu vakawanda vanouya vachireplya messenger vachikomenda to that post. Samwe wayo akati hanzi Mnangagwa Zimbabwe ziguru. Aiwa Jonathan Moyo Mnangagwa Zimbabwe ziguru. Moyo ndobva akanyora akati sure Mnangagwa must go. Saka apa zvinyatsobuda pachina kuti Mnangagwa akabvira kure achiita zvaanoita zvekuba zvekuluta maresources enyika kusvika nyika yaparara isisina chinhu. Akanotora maprecious resources enyika achinotengesa kune dzimwe nyika. Saka mhuri yeZimbabwe kana une muono wako kana mafungiro ako pamusoro penyaya iyi aiwa ndomukana wandokupa kuti wapinda mucomment section wotipa muono wako uchisubscribe kulike pamwe chete nekukomenda. Taina mhuri yeZimbabwe tosangana vhidhiyo redu rinotevera.